takanyatsotenga fodla dzedu dzainyatsorova chaizvo tikabva taenda nayo kumusume taiva tava 4 ini nomwe mukwasha wangu mumwe ari kuDurban uku. Panapa takanga tiri mukudzana ya havana kuona kuti pane pandambonosvika ndikaona dzimwe fodla dzairova zvisingaiti. Vakomana vakangoona ziso rangu kubva mugweru riri chipembere. Nina ndinambovaudza kuti vakomana ndakatakura zvimwe zvinhu zvinonaka zvisingaiti pano pandiri. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika munomba chese chine nyiko yakaipa chishaye ziva unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndakaiso ndinangendirere chinorongwa nemando wanzile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamuchasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. zita timusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipendere muepisode yakasi saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ana mai vanga vari kuvaitesa musika ndobva vato izvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yekopi. Baba. Makadi. Tosimba baba makadi. Tinosimba isusu. Tinokutambirawo pachirongwa chedu che Across the Border. Sunungukai. Nasi tingada kuziva kuti nani pachirongwa chedu tikutaura nani. Muri kutaura naNyasha Dzashenhongo. Nyasha Nhongo anobva kumusume kumberengwa kwaMataka. Nechada kutobvunza kuti anobva kupi? Mberengwa manje mberengwa kwamunobva ko kune mbiri kunodhuma newo. Mberengwa kunodhuma nezhara. Shara. Alright. Nopisa. Alright. Akuna mamaini ro. Ya mamaini ariko apo neapo. Unoziva kuti kuzvino zvinhu zvinongochinja ungonzi apa padova nemaini pabuda chakadai. But patakanga tichikura taingozwa kuti munhu anoenda kumaini anoenda kugoridhe but inango ndabvira ndazviita izvozvo but ndo zvakazara mumberengwa zvemagoridhe zvemakorokoza izvi asi ndanobvira ndazviita. Saka tingati Nyasha akakura sei oro tisataenda ikoko. Nyasha akakura mumhuri yakakura sei? Ndakakura mufamily na baba vangu vanga vana madzimai 2 vana takawanda. It's about 15, 16, 17 ipapo if I'm not mistaken. Takawanda. Saka inokukura kwandakaita kumba kwamai vangu kune musikana 1 3 8 1 musikana 7 boys. Saka ini mukukura kwangu anoziva kuti pafamily kana pakaita mwana womusikana ari iye wokutanga ndiye unonyanya kudiwa anga vari kupedzisira kana kuti ari papi but as long achingonzi ari 1 anodiwa zvokudiwa zviya. Saka ndakakura ndakarerekera kuita mabasa echikadzi stereki. Ndini ndakanga ndiri munhu akanga achinzikana vamwe vakaenda kumunda kunosakura zvikanzi hatidzoki. Ndini ndaisara ndichimhanya namapoto. Ndaitopinda munda ndichitema miriwo ndichiita sei gadzirira vanenge vari kumunda ndototevera nesadza kumunda ndokukura kwandakaita ikoko. Saka ndakakura ndiri mwana zvake asina musikanzwa yakanyanya. Chikoro ndakatorera kumberengwa. Primary yangu ndakaita paMusume primary. Secondary ndikaenda paBuronga secondary. Ndo pandakadzidza ipapo. Achaidova chikoro chokudoti waidokwenya zvekuma 10 kilometers kushinda chikoro. Manje zvaizobuda here wanoita nekufamba? Zvaitobuda because I remember kitchen iri pamba pekwedu izvezvi sofa. Ndakaforoma zvidhina when I was in form 2. Ndichitobva kuchikoro ndaigona kuti pozi ndakaforoma zvidhina izvozvo muchembera akangonditi no
toda kuvaka kitchen apa, kitchen yedu yavadiki. Chibva ndati no Muchembere zvinhu zvidiki izvi. Chibva ndatotanga kudini tora mufana wangu tikatonokanya zvidhina, taforoma zvidhina, pakuzoda kunopisa zvidhina zvezvi yanga zvikoro zvanga zvavhuriwa. Ndaitoti ndichibva kuchikoro ndotowana Muchembere akagara nedemo, taibva nekusango kunofudzirwa mombe kumupata yemakomo. Ndaitowana Muchembere ane demo ikoko achitotaura kuti zvidhina zvako zvavakuda kupisiwa izvi. Ndotombotanga ndariga huni ndopfuurira ndoenda kumba. Ndichibva kuchikoro ndoti bhozi handinoona ovhoni dziye pakuzonojoina zvimuromo zvezve kujoina kuzvimuromo zvezve kuti uchiita flat idai so ikure yese ka1. Ndakazvigona zvezve ndiri mwana mudiki zvezve. Zvaitombondikacha zvigunwe ndichizama kujoina but ndakasvika pakushingirira kusvika ndazvigona. Mai vangu vachindidzidzisa kuti hapana munhu anokondwa basa. Ndikapisa zvidhina izvozvo kusvika kitchen yavakwa. Makura sei pamaizobva kuchikoro mechitemana neona? Ini ndakangokura ndiri muna reject up, ndakangokura ndichishanda kubva ndiri mudiki. Indakatanga kutozwa kuti kushanda chaiko zvokutosada kutotumwa zvokuti vaka pamba kudini. Ndakazvitanga ndiri kuma grade 6 7. Kuchera matsime izvozvo ukatoenda pamba panotonzi pane tsime rangira ndozita rangu rimwe, ini ndiri muremba. Saka kuchiremba kwedu handi nyasha izita rapabirth. Kozoti patinoita zvedu zvechiremba zvekaucha yedu yechimwenye yeLemba tribe tinochinja zita. Ndopandakapiwa zita rokuti Tavatangira. Saka vanhu vazhinji vamuraini vanongorishotena kuti ngira. Ndozita randonyatsosika mwanaro. Saka kunotonzi kumatsime angira. Ndiri munhu akakura achitozvishandira zviri hadhi zvokutoti vamwe vaitondihaya kuti toda kuti uticherere tsime apa. Ndichitoenda ndichitonochera tsime. Because I remember rimwe gore ndichangopedza O level. Pamba pakanzi toilet yazara. Anoona mablayer toilet ekumusha yaya. Vanhu takambotraya kuchera yadhi yese makomba kuti tione kuti zvingaitika kuti tidini tikwanise kuti tiise imwe toilet pamwe but indakaona zvakaramba because waingochera rosvika muwest ndindaizviita izvozvo kusvika ndazonopinda kufukunura futi toilet iyoyo previous. Ndikatora manyowa ndikaisa mumunda tikarima. Pakaita rimwe bovura ranga risingaiti kuita musero so mashizha. Vanhu vakatanga vachiti hatidli izvi. Asi vakadla manhanga, pakaita manhanga nerimwe bovura risingaiti. Kana izvezvo ukanodzvara babwe rinoita rinopakata kudai. Mune yese manje. Zvinhu zvandakadokura ndichiita ndiri munhu wanga asingazizi chinhu. Kana ndikati chinhu ichi ndiri kutochiita ndinotochiita. Ndozvandiri kana namanje ndikatotaura kuti izvi zvinhu handidi izvi ndinoda ndinotoita saizvozvo. Hapana chinhu chinonzi chiri difficult kwandiri. Ichokwadi here kuti padeep research kuti the Lemba tribe varemba vatinoti varemba kuti maIsraelites ndo maoriginal Israelites chaivo. Ndizvozvo chaizvo. Ndosaka uchiona like panguva dzedu dzechimwenye handinoona kuti kuZimbabwe tine maholidays 3 evana vezvikoro. So normally kuchiremba kwedu isusu tinotora holiday yaApril neyaAugust. Ndozatinoenda kumakomo kwedu tichinoita zvatinenge tichiita ikoko. But ukatarisa kuti pano mumwe pane maleaders yedu atinoziva havana kuwandisa vanhu vanozviitisa izvozvo muZimbabwe. Havana kuwandisa, there are very few. Handifungi kuti vanosvika 10 vanhu vanogona kuendesa vanhu kumakomo. Kumakomo iculture yedu yatisinga disclose zvinoitwa mukati momo, but kana kuri kwekuti inini zvandiri ndiri muremba handikwanisi kutora vamwe varemba kunovajoinisa chiremba. Vanofa vese vakapera. Saka pana vanhu vanotova vanhu vakatochuziwa kuti ndo vanhu vanozviita izvozvo. Asi havagoni kuchuziwa nekuti iwe enda unoita izvi.
pane vanhu vanenge vachitogona kushandisa zvinhu zvinogona kuchengetedza vanhu mugomo, zvese izvozvo. Because kuchiremba it's like culture yedu isusu haina kunyanyo kuwandisa, dzine nzvimbo. Ndosaka uchiona muno muSouth Africa kuna naVenda uko variko varemba, vana Sadiki, vana Tova, because varemba tine isu ini ndiri muTova, kuna na Sadiki tine 4 umbrella yedu inotifukidzira, tine 12 vaSadiki, vaTova, 12 Malemba tribe. Yeah, cause inini ndichita research ndakamboita ndakawanza kuti ma-Israelites, ma-original Israelites chacho, there are black people which are called Lemba tribe. Lemba tribe. Ndo yakunzi varemba vamwenye. Then uko vari kunzi ma-Israelites, vari kunzi ma-Israelites varungu varuko. So havasiyo chaiwo vakatanga nechi-Israelites, ma-foreigners. Zvakafanana kuti maZimbabwe toya topamba South Africa taunzi ma-South African, asi ma-Israelites original ndimi varemba. Hatidli chakafa choga, hatidli chunhu chagugwa neumwe munhu asiri muremba. Zvese izvo zvokatoenda isusu hedu sekuti tava muno munyika tapararira kwakawanda, unogona kusvika pane imwe situation yokuti yes zvinokufosa, but ukatoenda kune vekumusha chaiko kukatonzikana kuti paita function panoda kugadzirwa usavi, nyangwe anga vasiri muremba but they know kuti varemba vachadini, vachauya, vanotonotsvaga munhu muremba. Kana kanouraya mombe, mutemo wedu tinotora rushinjiro gurokuro iri ndoenda naro ndonodla, ndo mutemo wedu. Pandanouraya ndinodofanira kubva nacho chinhu ichochichi ndo saunhu wedu ungadofanana nezvema-Arabic mamwe ekuti they don't buy food everywhere. Ngosvika parikuitwa gochi votosangana. Hai, kana mukatasa kunana chicken licken kune inonzi halal food, halal amenozvo yekuti zvakanamatirwa zviri pachitendero chavo. Alright, aiwa ndanzwisisa. Ayo, sezvo tisiri mukutsanangura tradition yedu tiripa across the border, maybe panguva inei ndokusiyirai kuti mutipe kuti Nyasha akakura sei, dzamara azopindwa nepfungwa dzekuenda Joni svika asvike kuJoni. Apa regai ndichingokutangirai pakuuya kwangu kuJoni. Kuuya kwangu kuJoni first time yangu pandakapedza zvechikoro, ndakambobva ndikaenda kunombonoshanda kuHarare. Ndikabva kuHarare ndikazoenda kuBulawayo. kuBulawayo uku yanga yava pfungwa yekuti ndichisanganisa mari yangu yokuuya kuJoni. Saka ndakanoshanda kune kampani yama-ice cream inonzi Lions Made, yaipfeka zvinhu zveredhi, yaitengesa makaskedi. Ndaitengesa makaskedi ndiri muBulawayo, ndaitengesera murenge muBulawayo mwemwe nepa-main post office muBulawayo. Ndichipfeka uniform yakanzi B55, ndo uniform yandaipfeka. Ndaiti ndikabva kuma-ice cream kwangu, kana kuti kunokeshwa usiku kakuya kuna Plumtree Road, kuna Belmont uko ndokwatinokesha. Saka taigona kupedza kukesha kana kuma-8, 9. Zvinhu zvakaoma panguva yacho iyoyo, because I remember imwe bhutsu yandaiva nayo mudhara yaiti kana ndaitoti anoona maplastic aya anovhara zvimakaskedi aya, ndaitora ndoiwarira mukati mebhutsu muyemwe kuitira kuti bhutsu yangu isapinda mvura pasi, ichipusha chingoro. Inda ndisina chebhasikoro cheche, ndaipusha chingoro because ndaichangotanga basa. Saka ndaiti ndikaenda kuye ndodzoka ndovera ndokesha, ndaigara kumupopoma nabamudiki. Saka ndaiona kuti ndizonosvika kudheni wonokera vanhu apa iwochi hauna kana contribution yauri kuisa pamba, because zvinhu zvakaoma. Ndaiti ngoti ndichibva zvangu kutengesa ma-ice cream angu, ndoti pane chibhawa chechi uchipa mashasha apa uchipinda mumupopoma apa, ndotongozvipindira ipo paya ndoti zangata rangu 1 ndodovata ipapo, ndomuka ndichidzokera kubasa makuseni.
ndo life yandairarama kusvika pazosvika umwe mukoma wangu ezvino ari kueast london uko akazouya akanditi munin'ina ndafunga kuti tiinde kujoni but apa tatiri kubulawaya iye achina madhiri ake achangosvikawo achina madhiri ake ari kuda kudini kuzama kumanyidzana nawo kutengesa zvinhu kudhara unozwa kuti vanhu vaibva namaredhiyo muno manga neredhiyo yake yanga iri hombe yaitengesa zvikanzi mundawo kuchikupai mari mudini muende kumusha mofanira kundimirira kumusha ndichibva ndadini ndapiwa mari yebhasi naplus chibva ndaenda kumusha ndatosiya zvamaice cream izvi because mari yacho handizi kuti yaizokwana rini and I don't remember kuti mari yandakambokora handichambozivi kuti ndakambohora mari kana kuti ndakambochengeta mari handina. Ndakapiwa mari nablaz ndikaenda kumba kumberengwa chaiko kumusha ndichibva ndanosvika kumusha kuye madhiri ablaz ekutengesa redhiyo manje akazotora nguva manje vari kutauni ngationa kuti kumusha kunoku ndastaka rega ndichitotsvaga zvimapisi jobho ndopandakatanga kurovera vanhu zvidhina kuforomera vanhu zvidhina kucherera vanhu matsime zvese izvozvo kusvika tazonosvika panguva yekukohwa ndopakazouya blast vakati tiri kutosumuka nhasi muchembera achibva ati nhasi iwe unofanira kutanga usiya waenda kuchigayo nengoro kumusumi. Ndatora ngoro paya ungarambike ndatora ngoro ndikati shushaini taikwira shushaini yaibva kuzvishavani yaipinda nemana maranda yaipfuura kwedu kuma 10 11 panana musume paya ndaenda kuchigayo kuye ngoro yanosvika futi yadini nengoro paya yanosvika yarovera pamutsviri dhasibhomu ragurika ndautanga kumbonotanga kumanyana nekutsvaga demo kuti ndinotema rimwe dhasibhomu rekuti ndidai ndiri kuda kuenda Joni Blazma ndio vane mari yekuti tiviye kuJoni ina handina mari ndongovawo munhu unoda kuberekwa vanhu vese vandaishandira ava hapana ungambondibhadhara vaingoti ani kumushande zvazvo kui bamba vasati vakora kwavanoshandewawo kuzivi unongonzi bamba vasati vakora handina kana mari asi mabasa evanhu ndadoita dziripo dzimba zvakadomira nezvidhina zvandakavaka handina kuzombodziwana mari idzodzo ndichibva ndazonogayisa paya ndadzokera kumba ndadonosvika bos blaz vakaperekedzwa nemudhara achidosvika avo achidoti but vako vadokwira vaenda vati utevere hakuna kwandaiziva kupiti bridge hakuna vanga vasina. Lucky enough pakanga pana sisi first born eumba medu angabvawo Botswana the very same day iroro sisivo vaidawo kudini kubuda kudzokerawo kuBotswana sisi ndo vakazonditi no ndondowari ndokudini ndokupa mari yokuti uinde kuSouth Africa ndikati it's fine vakati ngatichinda tovatira kubhazi isu mabhazi ekwedu takakura chizviziva kuti kana 4 ikangochayawo chawani bhazi saka taidonovatira kubhazi because mabhazi aitanga kubva na12 achifamba achinda saka indada kunovatira kubhazi ndodi handisi munhu angasumuka samanheru bhazi ndaiziva kuti vanosvika kuBetty Bridge usiku havangakrosi usiku ihwoko saka ini usiku ndaida kunobata chitima ndikabata chitima pangumbani paya ndonosara parutenga ndaiziva kuti kuma 10 11 wonde ndasvika kuBetty Bridge because handikuzivi kuBetty Bridge ndabva nasisi paya tabikirwawo mupako tadini ndanovata kubhazi sisi vandipa mari handichazivi kuti vakandipa mari but mari yavakandipa imwe yamarenzi was 200 rand namazibhera ekushandisa ndiri muZimbabwe angari brown ma20 aya ebrown aya 2006 if I'm not mistaken muna April tabva paya ndakangoti tiri pamagrosa unozwa kuti kana uri pamagrosa you can spot zvimwe zvinhu kuti ava vana ava kagrupu kavanako because Joni yanga isiri yekufamba nemunhu wanike yanga iri vanhu vekuti kazhinji vaifamba nechi 2 3 4 vari chigrupu ndikaona kuti vanhu ava vanodi vari kuendawo kwandiri kuenda but handiri kutaura navo izvozvo chibva ndavata paya takangovatawo pamavhurandi mabhazi amuka ndakwira ndaona vanhu vaya futi ndiri kusara navo pangumbani vanga vari varume 4 nevakadzi 2 but papane chimwe chimwana chidukuduku so chimwana ndofunga changa chiri kuma 13 years
13 years 14 years panguva yacho, because kwedu uko Joni chinhu chakanga chingova chongoti mwana unogona kufunga kuti aenda kuchikoro yaduya kuJoni, wotozongoona munhu adzoka akapfeka mazisheti aya anga akadhirowa shumba mazisa masheti nechiredhiyo zviya zvainzi zviniki zvimwe zviye changa chingori nespika uku kana kumashure choita kaseti kumberi kana chispika pasaidi. So ndo zvavaidzoka nazvo kazhinji. Chibva tadi tadzika tese pekwangumbani ndikaona kuti vanhu avatenge toenda kunzvimbo imwe. Chauya chitima, takwira chitima tose chaenda Chiredzi chechikwalakwale chechiredzi ichi chinobva Bulawayo Chiredzi. Tasara parutenga ndo pandakazoshinova approach ndikati inini ndoda kuenda kuBeit Bridge asi handizivi kuti ndofamba sei. Vanhu vakangondipindura zviya zvimwe zvokuti but ini ipapo nokuchena ndakapfeka zvakanaka zveshuwa, because ndine zvinhu zvinyowani zvega zvega kubva pasi kusvika kumusoro, zvinhu zvangu zvese zvanga zviri zvinyowani. Saka vakangoti pamwe munhu une mari ngatifambei naye pazvinenge zvorema uchadini unosumudza mutambo. Vanhu vanga vasingadozivi kuti zveshuwa ini mari yangu wendaiva nayo 200 nemabhera anga akatowanda akatosara mamwe. Tabva takakwira gonyeti, rengi yanga ichiri pazimushavhi paya isati yava kuya kurengi nyowani kuya. Tasvika muBeit Bridge pamushavhi paya takanosvika panga pane chibhazi chimwe chaiwanzopaka ipo paya chokuti changa chisina kana mavhiri chisingafambi. Takanosvika tikagara muchibhazi ichocho, zvikanzi tabhadhara mari yedu yokuenda kuDite. Tabhadhara mari yedu yokuenda kuDite, tabva takazobviswa muchibhazi muye tikanopinzwa mune chimwe chikombi taendiswa kuDite. Hatina mbonosvika kuDite, vanhu vakangoti masoja, asi ine masoja handakumaona. Pakangonzi masoja tofanira kusarira pano. Takafamba usiku ndani, takafamba kubva kuma7 takanosvika paGwizi ndofunga zvava zvokuma 10-11 usiku. Matanga na 7 zamanheru patakasigwa kwacho ikoko. Tasvika paGwizi paya takanowana pane rimwe gurupu ratakanosvika tichiwana. Ndakanosangana nemwana umwe watongoti it's a cousin brother kwandiri, aitombogara pekwamainini paGwizi ipapo. But ndakaona kuti ndimuhakire manje munhu uyu ndimuteverere, handisi ndabva naye. Ndikati nirega ndisitike negurupu randinaro. Takambogara paGwizi tichibva takrosa paya takafamba. Pane zvimapurazi zvimwe zviri kunana Forovodzi uko. Bozi pamagrupu ese isu takaselektana tikangosara tiri 7, vakomana 4 nevasikana 2 neni. Tasvika paya ndo pandakatanga kuona kuti South Africa iya zvandaifunga zvisiri izvo zvatochinja, zvakasiyana. Vanhu vanogara mudzimba dzakanamuwa namadhaka. Tabva paya ndakazvitarisa kubva kutsoka kusvika kumusoro, ndikaona kuti zvinhu izvi zvobuda here. Life yangu ndozotanga kugara umo. But chinhu chandakanga ndichiona kuti vanhu ava vari kudorla zvinhu zvinonaka, because mafuta chichi watonyatsoona kuti vakagarika. Chibva tanzi no, vakomana vaya ndo pavakatotanga kutiscreena inini nechimufana chidiki chiyechi. Ndo pavakatanga kutiscreena. Havagoni kukuudza munhu kuti ichi apa mawakutoscreenwa. Zviripo zvimwe zvinhu zvokuti unozvionera wega kuti apa bozi pakunogeza vakanogeza vari 3, isusu vachidzoka zvikanzi imwimwi chiendai tiri 2 nechimufana chiyechiye. Nechimufana kuGwizi kumwe pakanwe kamwe kaGwizi paiperera purazi ravo. Bozi idzi dzanga dziri hama dzavamwe dzirimwe timu iri. Chibva tabva paya taenda nechimufana chiya. Chimufana chiya ndo pandakazoona kuti ndiri kudofamba nemudhara akatokura kupfuura inini manje. Bozi tichinda kuGwizi kuye nyaya dzandanga kuudzwa nemufana uyo. Mufana anga akondiudza kuti Blazi kune kwandakamborisa mbudzi kunonzi kwaKoko, kupurazi rekwaKoko, but unorova. Asi ngatichitongodi tishinge tinde ikoko. Ndikati zvakangonaka. Iwe ngatichivata toenda makuseni kwakachena.
tanosvika tabudza chimufana chiya chakatonosvika chitointrodusa kumachinda ayaya kuti indafunga kuti ndotorana nablaza ava tombodini tombodzokera kumesina kumbudzi uko kwakoko kwandakamborisa mbudzi. Vanhu havana kuramba vakatoti no chitotaurai navarume ava murungu uno mukachinda nemadomasi kupi kumesina nepikapu imodini mopinda mumota imomo. Makuseni akasvika murungu uya akatiti 10 rand ini ndaiva nemari chibva ndabhadharira mufana uya ndakatoibhadhara iri 20 rand. Tichibva murungu uya akati handi hamuna mapepa akafamba nesu nerimwe dust road. I think that was first and last kufamba nedust road iroro. Takanobudira kumwe kunonzi kudorini kumaorenji uko. Mufana uya akangoti ndo panonzi padorini. Ndikati ngatichitosara pano because vanhu vaiuya kumusha kwedu uko vaiwanzotaura kuti inda ndichinunga maorenji kupi kudorini chichi. Ndikazwa kuti ipapa handimboshayiwe iri season yamaorenji, handimboshayiwe yava kutanga season yamaorenji, handimboshayiwe timu rokumusha rokuziva. Pane vanotanga vaya vamwe pane vanotanga kuuya vamwe vikutanga orenji richitanga paya vanenge vachiprepare chichi. Ndikazwa kuti handimboshayiwe timu rokuziva. Tadzika paya paibikwa sadza pane chimwe chiground so mukati mudorini imomo because vanhu vaitema maorenji vanga vasingaendi namakafutini vaingovigirwa sadza nedhogwane rimwe zisupu riya ranga rakaita brown riri. Tasvika paya takasvika wochiita advantage takangosvika tichigara nemufana uya zvikanzi mwana uyu anoendepo tichiradza kuti tinotonzwa nzara zveshuwa. Takapiwa zichekasi resadza unoona tablespoon edhogwane yakangoiswa 1 muzichekasi rakanga rakasvika pamuromo nesadza mukaiswa dhogwane tablespoon 1 musadza imomo. Mufana akati blazi vaitile sadza. Takagara tichidodla sadza kudai inda dzakatanga kufamba kudovona kuti iyi indai inodozvifambirai iyi indai zvinoita here. Takamira vanhu vakachaisa kumapurazi kwavaiva vachingosvika iniwo ndo pandakaparadzanawo nemufana yeye. Mufana uya kuparadzana kwatakaita indakangovonavo classmate yakanga ichidzidza nemunin'ina wangu ari kumashure vachitobva atoti nhongo muri pano handei kumba. Inivo nchidobvawo ndasumuka nchidosiyavo mufana uya ipo paya because mufana uya akanga achitori kumberi kwandiri. Saka ndikaona kuti ini rega ndichitoendawo neuyo munhu pamwe unogona kudini kundirongera madhiri kwavo. Ndaenda kukomboni kwavo kuya changa chiri chimba chevofa futi. Tasvika paya takagarapo kunge vhiki takagara because takazobudapo iri Friday if I'm not mistaken iri Friday. Ndatosanganawo neumwe muchinda anobva pamadhuze pamaraini pedu panonzi paduhwe pamai vaya ava vekusiwa nezupko tongova muraini rimweka vekuti bhazi rekumusome rokuduhwi vaya ndo pamaraini pacho ipapo. Next location. Next location but tiri vanhu vanongotambira pairadius imwe. Iwo unobva kupi? Ndobva kuduhwi. Ndobva kuchipuka. Shamari hande kuloisi ndo kune basa. Saka todini inandina tofamba sei Louis Richard. Zvikanzi hai zvatinoita tinofamba toda kunokwirira kupi taida kudzoka kuN1 uko anoona ukabva pasasogara uchangobva patollgate pamagaraji paya pane chirodhi chinobuda chakadai ndo pataida kubudira ipapo. But kubva ikoko kwakareba manje takakufamba netsoka baba. Takamuka tikafamba patakanosvika pakubata pachipise paya ini vheni yamapurisa handizivi ndanza ndamboiona. Taiva tadosangana nerimwe timu taiva tati one day but muchinda yeye taiva naye takati tiri pasaidi peroad so indakangoona vanhu vakupinda musango ina ndakupinda musango ndakangosara ndakamira ndakatomira ndikatoti pamwe vanhu vadini pane zvavaona musango. Mota yakauya ikamira zveshuwa ndakatozoiverenga kuti yakati polisi yava kudoinda ndakangomira havana mbondibata. Vanhu vaindopa vakadzoka vakati kuiwa utizi asi una mapepa here ndikati indanzingazivi kuti mapurisa ini zvikanzi unofanira kungoita zvatinoita isusu. Ndichibva ndadii paya tichibva tafamba tabva taenda papurazi repaEllisday
dzanga dzava kuma1 masikati. Tamuka uko takamuka zvekuma3 makuseni. Dzadzava dzekuma1 masikati. Tichisvika paya ndikati panapa pane dori nemamwe magokocho ekumba kwedu andotoziva asingabva apa papuraza. Tasvika pagedhe pamasecurity. Uye adaidza wake waaiziva. Makasvika kuma1 masikati. matanga nguvaizvo Takabva kudhorini kuma3 dzemakuseni. Tikasvika kuma1 masikati. Savanhu musingafambika hamuzi kuti muvatepi. Memuchingozviziva kuti tinoinda. Asi kwekuti muchavatepi hamuzvizivi, saka hamujaki munenge muchidopinda muchimbotsvakawo mabasa mune mumwe mapurazi muchimbonzi hapana zvakadai. Saka yanga iri jeni yekuti tatisingamanyi kana kuti tatine kwatakanga tichiti tiri kumanyira. Taitofamba tichitsvaka mabasa. Tasvika paya ini munhu wandakatanga kudaidza inini kuti ndiri pagedhe pa-Ellisday paibhadhagwa mari. Munhu waiti ukapinza munhu wako akapfuudza 5 days waitanga kumubhadharira mari yekumurenterera. Saka vanhu vazhinji vaiavoida vanhu nenzira iyoyo. Ini ndo pandakazowana umwe classmate yangu yanga ari ipapo, asi iko zvino ava mukwasha akaurovora hazvanzi yangu. Ava mukwasha manje. Ndiye munhu wakaita woga chivindi chokuuya pagedhe akati hai mushavi ngatipindei. Tibva tapinda mukati mwemwe. Yanga iri payday ravo because yanga iri Friday. Saka ranga riri payday ravo. Zvikanzi mushavi ngatipindei. Tapinda paya. Svika iye waigara nani nemunhu wandakatanga kudaidza ndo vanga vari bhudhi vake vakarega kuuya. Zvikanzi mushavi South Africa hakuna mabasa kuno kwatiri kunoku. Panapa ndifunge kana vachidotora vachatora pamberi. Manje kuti ini ndigare nemwe panapa zvinonetsa. Asi zvandichaita zvamati moda kuenda kuLois Richard ndichakupai mari 100 rand inokwana. Ndikati bhururu unenge waita basa unenge wagona. Takabikirwa chikafu. Tikatomboendawo kuJoy. Mazuva yawo ndaibhema. Tikatomboendawo kuJoy tikarova Joy. Saturday akati mushava mungaendi nechi uyavo mukomana akati hatingaendi Saturday ngatichizoenda Sunday. Tabva paya nemurume uya pa-Ellisday. Murume uya andi pa-Ellisday pacho ndakatowana vamwe vanhu vanga vakaura voda kudzokera kumusha. So munhu anga asina foni. Ndichibva ndati rega ndinyore tsamba kuna mama kuti kana masvika kumusha munopa mama, because izvezvi pavari vanozviziva kuti munhu akanga achiziva akavuya kudhara. Pamwe vari worried, rega ndinyore tsamba vazive kuti ndiri mupenyu, ndichiri kumbotsvaka kuti handisati hangu ndashanda, asi tsamba yakakosha. Tichibva ndanyora tsamba paya, ndabatisa vainda kumusha, vaenda nematsamba aya kumusha. Isusu tabva pa-Ellisday. Tapiwa manda, takabuda iri Sunday. Tichingobuda takawana chimota chakadoti Lois tiripo paya. Tambofamba asi takamboti fambe but tichiri murodhi iyoyo tisati tasvika kuN1. Takabva tawana chimota chaitoti Lois. Tichibva taenda kuLois. Ini mukwasha uyu handinambomuudza kuti ndine imwe mari yandinayo. Akangonipa 100 rand but ini imwe mari ndandakasungirira ndakachengeta. Namabhera akanga asara. Mabhera angu akanga asara was close to 300 rand. Saka mari yandaitova nayo ipapo was 500. Bozi ndakazonoichinja ndadzokera kuBeit Bridge. Uye akandipa 100 rand. Ndibva ndabhadhara. Tabva tasvika muLois. Hanoona uchibuda muLois kune kuma-industry uku wava kuda kuuya kuno roundabout yekuElim uku. Before roundabout uchiri mukati uku kune ma-industry ari uku. Takafamba tiri kuma-industry tichitsvaka basa tiri kuma-industry kuyekwe. Zvikanzi muri kutsvaka basa kuno kudodiwa vanhu vari kutema vanoita zvekutema miti kuElim uku. Dai mamboenda ikoko kunonzi kwaTmen. But panoitwa zvezvipoto zvekumwa doro zvechichi. Tabva paya nemuchinda wewe. Tafamba takanoti tasvika kuElim tikashaura kuti tona ngapapi. It's 20 kilometers kubva pa roundabout paya kunobata Elim.
takanobata kuilimu tikadzoka futi netsoka kudzoka pavarume vaya kuti varume kwamati director hatikuzivi. Varume vaya vakati aiwa chigara yapa tozoenda nemwe tachaisa paiva pascrap yard. Vachibva vachaisa chibva tainda vakangonosvika vakangonoti ivo ndo pavaitogaravo vamwe vacho panga pane pachingorentiwa nezvimakebhini zvokurenta izvi zvimikuku izvi. Vanosvika paya vati basa riripo pana. Tatonzi basa riripo asi motanga Monday. So which means that was because takazoswera tiripo Sunday, that was Saturday. Kwava kudhara kamazuva anombopota achidzenga. Saka tadero seizvozvo yanga iri Saturday. Sunday ndio yatakazomuka tiripo paya. Bhuru wangu akanditi bosi tatanzi totanga basa Monday. Zvikanzi shamari kunoku kune basa rinonzi zvikorobo. Indaivonga kuti chikorobo nechekukorobha mumba. Ndikati tiri kuenda kunokorobha mudzimba dzavanhu. Zvikanzi ngatipinde takadai. Takakwira gomo tichifamba uya ndaigona chivhenda ina ndisingachizivi. Hapana patakambowana kana chipisi chiweke. Asi zvinhu zvatakaita takanga tichingotorawo chibage vanorima kamavhenda mumakomo. Taingotorawo zvibage zvezvi handi yanga iri nguva yokuti zvibage zviri kukohwewa. Chingotorawo chibage tichichengeta kuti tozonokanga maputi. Tabva paya tadzokera kukomboni kwataigara. Kwatakanga tabva. Pane mumwe musha tichidzokera kukomboni takapiwa sadza. Redu rechimwenye rirenge isusu tunodla sadza rakarongewa matikiri kariya tinoriti matikiri riya rinenge richipa kugwaso rokuti umwe nomwe unongozvitorera hwada yako chidi wotobata sadza rako unenge uchingogura chidya murivo wakadero. Ndo rinobikwa namavhenda riya rinoita zvokupa kugwa rakaita porridge. So tadzokera kukomboni kuya zvikanzi shamari handi tinogeza. Unoona uchibva pakazovakwa mall weIlimu paya pane chigwizi chiripo. So isuweji rere ndo matakanogeza musiweji mwemwe. Isusu tiri kutogeza paya life ball. Ndoona mumwe muchinda ndisekuru munhu anotobva pamaraini pedu zvokutongoti panda ndichidova kumusha izvezvi ndaidori naye kunhamo kumariro amudhara. Kubva gore iroro ndakatanga kumuona izvezvi pandadzokera kumusha ipapa kumariro amudhara. Muchinda yakandudza imwe ndikati iwa usiisake here zvikanzi ndini ndikati konai zvikanzi mvura muri kugeza isuweji unotiudza suweji sitadopedza kugeza kuya kwamunhu asina sipo asina kana tauro ndekungozvidira mvura tava tadopedza kugeza. Tikati zvino yesu tinodofa nezhara pano patiri uchidotiona takadai tine mabagwa. Inuya wandaiva naye handina kuda kumbomuratidza kuti ndine chii. Ndakangoda kuadjusta life yangu kuti idzoke palife yake iyoyo kuti chaanodla chose icho chosinziya achigona kukumbira pazvinonoomera ndo panichatanga kuti kushandisa mari yangu. Taenda paya tanosvika takanga maputi edu vamwe vakomana vatipa sadza hatina kana jira rokufuka. Vanhu vavata vamwe vakwira pambhedha dzavo nyangwe zvinhu zvakashakara asi munenge uchidodaidza kuti mubhedha kana usina. Mufesu uya takamboshingirira kuti tigonye takadai so tikaona kuti hazviiti zvikanzi ashamari mukatipinde pasi pechikapeti ichi. Chikapeti chakanga chakanon'ona netsvina. Chibva tapinda pasi pechikapeti kwaitonhora. Hapana paungamboita chivindi. Chibva tati kuma 3 paibva wana 3 zvikanzi vakomana vaya vakauya neSaturday vachiti basa handei tapinda muchirori taenda kubasa. Muri muna May because ndakazosungwa musi wa 1 June ndashanda 1 week. Tabva ipapo takashanda takazonoti iri Thursday zvikanzi vakomana ndava kukupai 200 rand. Modini motenga hupfu because Friday yacho mangwana achoka vanhu vaihora vakanga vagara vatanga basa because pai mwedzi waidopera yanga iri musi wa 1 June iri Friday iyoyo. Saka ndokupai 200 rand zviri kwamuri kuti muchazoti pape yenyu yamobatirwa moti 100 because tashanda kuti Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ndio yatatava kuenda kubasa. Saka tatashanda 200 atashanda 50 rand zvipazuva 4 days 200
4 days yanga iri 200 bhozi taishanda 50 rand pazuva bhozi takazosungwa musi wefriday yacho iyo tapiwa vupfu takapiwa 200 tikatenga vupfu tichidobva kubasa musi wethursday manheru bhozi kubasa kwataiuya mulois hani unoona uchitanga kukwidza gomo relois umu pane chirodhi chinotena right uchingotena right pane maplantation aripo imomo ndo mataibhidhika matanda imomo kubva nemande kusvika nefriday yacho yatakazosungwa taiti tikabhidhika matanda kana todzokera manheru todzokera nekunjelele dhemu kutakadzokera kuilimu takadai musi wefriday wacho musi wethursday woyo ndo musi watakapiwa mari tikatenga 12.5 tikatenga zikabeji takadobika kafutini yedu yokuenda nayo kubasa musi wefriday tiri happy takangoti tichisvika paya yangova hima masoja maporisa ipo paya tadobakwa takandiwa mvheni takandiwa mvheni wanga uri musi wa 1 June because ipapo ndinonyatsoriziva zuva racho iroro wanga uri musi wa 1 June takandiwa mvheni tanzi muchitokisi muloisi muyemwe tasvika muloisi muchitokisi tasvika tichinyoresa mari dzedu paya tichinyoresa mari dzedu tichisiya mari pakaunda pajere paya chitobwa mafingerprints chinovharirwa muchitokisi baba chitokisi chakandigwadza ndo rakaita jere rangu rokutanga iroro namanje handisati ndambopinda hangu mujere ende handishuviri kupinda mujere. That was my first prison yandakapinda iyoyo. Zvakandigwadza mudhara because I remember takabva tichirongana takatobakwa tiri maZimbabwe akawanda aishandira murume takabva tichirongana foromani wedu waibva kunana Masaso kwanga achingova mberengwa imomo zvikanzi varume kana tikasvika kujere uko tirambe kurohwa tirambe tingogara tiri chikwata chedu rakangoti richivhagwa sefa paya foromani endi akatanga kuwachisiwa hembe nekunochoveswa bhasikoro pachimutangara chiya chomujere chiya baba takadzikama takaita vanhu kwavo mujere imomo but yanga iri operation makazozara vanhu zvokuti takanga tisingachakwanisi kuvata takatongogara takamira but operation yavakanga vachiita makanga maita maarmed robbers saka maarmed robbery acho akanga ari ekuZimbabwe one wacho akatozozvishutira museli mataiva because mapurisa akanga achitonyatsoziziva kuti pane vanhu vapinda vane pfutu mukomana wacho aibva kwachilonga uko saka pamafingerprints apa takazoti isusu hamene kuti takaita semurungu wedu akauya iri Saturday because takabatiwa Friday murungu akauya Saturday akauya akatipa 250 rands mari yoyo ndikanoipama kuinyoresa futi pamari yangu yandandachengetesa tagara paya musi taiti tikabudiswa panze tomboverengwa inini ndakasungwa musi wa 1 ndakadhipotiwa musi wa 6 murume uya akazviuraya musi wa 5 June because akatozviona aigara ane chibhegi chakaita sechenyu cheblack icho chibhegi ichocho ndo chachine pfuti saka pakangoti usiku takarara naye museli akazvishuta nepfuti akatozvirova nepfuti kumapast 8 kutongozvishamira nepfuti akatongozvidhura mumuromo tikarara tinani vakazomubvisa makuseni ndopavakati vachimubvisa indikati tarisai indakauya panapa musi wa 1 June ezvino kuri kungoenda rimwe timu rese iri indakauya musi wa 1 June ipapo ndakazvimiririra ndopandakagona kutaura rimwe timu rese rakangonyarara everything was fine kwavari ndopatakatozonzi takabuda negumba ra 3 because musi wa 6 it was Sunday if I'm not mistaken yanga iri Sunday takabuda iri Sunday gumba rakauya kuma 3 masikati tapinzwa pa ndakangoenda ndakagara vamwe mai pachifuva mudhara kungodai pachifuva so zviya zvokuti tanga takaita zvokutsikirirwa kudai so tabva gumba riya radini tichikuda kudonodzira gomo raponja vhiri paya zvikanzi no vatidi spare wheel yanga iri kwatiri kumashure uko vakamirira escort kubva kuLois kuti vazotora spare wheel pasawanikwa anotiza togwa spare wheel tichinosvika havana kuenda nesu pachikembi chomesina memwe vakaenda nesu kuborder straight zvikanzi mutemo wachinja kuchina vanhu vanodhipotiwa kuZimbabwe usiku chibva tanodzosegwa muchifensi muya mesina mwe
memakangogara kana mapurisa muchifensi mwemwe bhozi hamusiri vanhu vecrime kamuri mabhodha jamba paya pane umwe mupurisa mukadzi mari yangu ndandatora paya pane umwe mupurisa mukadzi chibva ndakumbira mumwe mupurisa chingwa chaita 2 rand by that time ndakamupa 20 rand akandipa lofu rechingwa ndohwazhara chibva ndapiwa lofu rechingwa paya ndadla chingwa chiye ndakadotaidza bhururu wangu uya wokumusha ti hashamari vyati dini paita chingwa panapa tadla chingwa paya tabva tazoti the following day rekutanga rakainda rechipiri rikainda kumba mudhara John yakanga ichigwadza panguva yacho iyoyo inda dziya zvadzakanga dzachiita pamunhu mudhara inda dzokunana Dorini kuya kwandakanga ndine mufana uyewo takadobva nenda ipapo inda wanga usingatsvaki inda muhembe waingopinza kudai waisumuka nayo tabva tanodhipotiwa ndemazuva aya akanga achinzi vanhu vanoti kana ukasvika kuye wopiwa chisaga chebhinzi wonzi bhazi kumusha chichi kudzokera kumusha kwako chichi ini ndikati zvose izvozvo handizvimiriri timu rimwe randaiva naro randandasungwa naro vakati aisitodzokera ngatironganei tidzokere ini ipapo ndo pavakatoona kuti uyu munhu asinei basa nemunhu ndakazvibvira ndoga kuye kuchiporisi kuya ndava muZimbabwe nenda dzangu ndichibva ndaenda murengi muyemwe ndikati no kana ndava muno ndava free ndava kuchida kudini kuchimbodla sadza manje ndakaenda kunodla sadza ndakatenga ndiro 3 dzesadza but handida kudzitenga pakantini imwe ndichibuda kujeroku zvakaitika ndezvekuti ndakawana zimbambaira pane vamwe mai vaitengesa mbambaira yakakura kudai so ndati mbambaira nesweeted kwaimixiwa majolly juice nguva dzacho idzodzo yanga iri muchibhodhoro chekoko but iri jolly juice majolly juice zviya zvimasweeted zviya nezimbambaira handina kana mbozviwa zviya ndakarova ndikaenda kuseri chibva ndaenda murengi ndikati akana ndichiri kuwazhara mari ndinayo chibva ndaenda kunotenga sadza ndichibva pasadza ipapo ndikati handina kuguta iri ndichibva ndaenda pamwe ndikanosvikazve ndikatenga sadza hari chitrindo randakazosiya ndakangoridla bichana ndikava kuti apa ndaguta manja ndikati no dhiri riripo rega ndidini nditsvake chigrosari ndakabva ndikaenda kuzasi kuzvimashopu ndikanotenga chirenkini unoziva zvisaga zviya zvaiva nemubato iya imwe zvimasaga zviya zvaisoniwa zvaitengebwa grosari kudhara navabereki vedu zviya ndakatenga grosari rangu 10 kg yangu yeshuga ndakatenga chigrosari changu chakanga chakadoti bhozi chirenkini changa chadozara bhozi zvimari ndaiva nazvo ndabva ndava ndagara nechirenkini changu pamushavhi ipo paya ndakagara paya mazuva iwayo kuna mabhazi ekwamhunga saka pane umwe mundhara waidhiraivha munga yamunga 57 ainzi Hove anobva kwamataruse kweduko mundhara uyu waindiziva mundhara akati achipfuura pandiri akapfuura akaramba akanditarira so zvikanzi iwe ubve kwanhongo here ndikati ndokwandobva svika uri kubvepi ndikati mundhara pakadoipa ipapapa ndiri kubva kuSouth Africa ndasungwa ndakarasha passport bhozi paitime yatakanga tamboonana nemudhara yeye nezvandakanga ndava panguva yacho nesvina yandaiva nayo zvayanga zvichikodzera kuti ndinyepe ipapo ndasingafaniri kutaura chokwadi ngati mudhara ndakarasha passport uko bhozi paripo patambohaya mhunga patakanyatsosangana face to face takahaya mhunga rimwe gore ndichiri kuHarare tichienda kumariro kumusha pana maiguru vedu vanga vashayika saka zvinhu zvekuti zvakanga zviri zvevanhu vemari funga kana uchihaya bhazi kubva kuHarare ende pakazoitika skandali yekuti tobva kumariro futi ikoko pane umwezve futi munhu akanga achimanyamanya kubva kwese uko akanga achiita zvese zvekuorganiza zvemumariro takatoenda achitoti madhamu vangu vakauya nezuro kudheni kuti vadini vakatobatsirwa nezuro vakabatsirwa mwana mukomana endo zuva rake rakapedzisira kumuona takatoenda kumba kumariroko achitofara but pakudzoka kubva kumusha haana kuzonodzokera kuHarare takamusiya mochari mushurugwe muchinda takangoti tichisvika muzvishavana akatanga kuchema kudini family dzedu dzina vanhu vakadzidza manesi arimo chichi vanhu vatanga kumbomuita first aid vakati ngarare nesaidi
vanhu vakati ngatidii ngatimuise mubhazi akarara nesaidhi wamwisa doro stereki but patikanonzi bhazi richinonzi malaiti richipedza bote rekwa reshurugwiriya munhu kwakanga kusisina blood ranga rabuda mumuromo chii munhu atopera ndopaakandizivira because tisu vanhu vakavolonteya kutakura munhu kunomuisa moshari achibuda mubhazi saka akanga achindiziva panga pasina nguva refu yakamboreba mundarauya ndopakanditi zvino kana zvakadero bhazi nderoro but inini ndiri kuenda kupi kuharare ndichakusiya pai parutenga ndikati mundara hazvina kuipa memandipusha ndikati apa kana zvadai zvanaka rega ndichinotenga skadi ndakati ndichingonoti skadi unozva kuti kuripo kumwe kuzvimbigwa kuya kwekutunwa dumbu richiti mbumbumbuso uchidzova mazai ndo zvakanga zvava kuitika pandiri ndandagutiza manje ndapinda mubhazi muye ndagara kuback seat ndakambomuvata here ndakanoti ndichisiwa parutenga ndakasiwa zvekumama bhazi rakasimuka kuma12 parutenga ndakasiwa kuma2 unoziva kuti nguva yechando iyeyi muna June ndakaona vanhu vakamanana panga pane chishopu chimwe chepower sales chiri papapa baba ndakangonosvika ipo payapa ndakadokiwa nehope ndichingonosvika ndichiti ti pavhurandi ipo paya ndakangonosvika ndichizvitsokotedza ndichitsamira chisaga changu panguva iyo dzakanga dzichiruma mundara zvokuti nguva dzose waingogara uchingoda iso bhozi ndaiva nenda dzousiku ndakaona vanhu vakadovata vamwe kuda vanga vakamirira chitima hani pane kukwirigwa chitima choenda Bulawayo saka vanhu vanga vakavata ipo pai vakamanana kudai ndakasvika ndichizvitsokodzera ipapo ndakamuka dzava kuma2:05 makuseni ndakamuka munhu wose akamira namadziro so svikanzi vanhu vachiridza tsamwa zvichiratidza kuti ndakanga ndichishaisha ndiri pavhurandi ipapo ndakangomuka ndakananga kurodhi ndikasiya chirinkini changu ipapo ndofunga vanhu vangoti uyu munhu mupengo cheto hakuna munhu ari nomali anoita zvese izvi zviri kuitika ndichibva ndadzoka kwekuye vanhu vakangomira pavhurandi kuzvii zviri kumbozama kuitika ndichingomira pakangosvikawo vamwe mai vakati pane munhu anganditakurisawo here zvinhu zvangu kurodhi uku vanhu vese vakangotarisa kwandiri handina munhu andakambotitarisa bhegi rangu chirinkini changu ichi ndakangochisiya ipapo ndichibva ndadodi ndienda kurodhi kutora zvinhu zvamai vaya ndichiuya nazvo pavhurandi zvokuti vaindepi umwe musikana wandakanga vaibva kudzanini vanhu ivavo because I remember umwe musikana akazoti aindoenda kupolice station yekurutenga mai vaiva ndikazoti mai chisarai makatarisa chirinkini andovanga vadzikana yemusikana wacho ye chisarai makatarira chirinkini changu indoenda kwangumbani svika indoenda kuchinyamhondo ndichibva ndasengera musikana uya akanondipa mari 10 rand here handichazivi ndichibva ndadzoka zvinhu zvandaingoita ipapo zvanga zvisiri inomali because situation yacho environment yacho yakanga iri ndisingainzwisisiwo saka yaingoda kuti ndiite zvinhu zvenge zviripo panguva yacho ndabva paya vadzoka ndadzoka pana ambuya vaya takwira chimota mazuva ekunetsa kwemota kametransport fuel muZimbabwe takwira chimota mai vaya vakati andokubhadharira kusvika kupi pangumbani since vaizosara bus stop before ngumbani vaisara pachinyamhondo indozonosara kwangumbani vakati andokubhadharira kusvika kwangumbani chenji yandakanga ndinayo handina kudini kuishandisa ndasvika pekwangumbani ndo mazuva musi wacho andasvika pekwangumbani pane chitima chachatodonha ipapo pekwangumbani tava kudomingila tiri pekwangumbani itimu mazuva iwayo ndaimwa ndaibhema zvese nembanje hanza ndasvika kuumba skadhi yangu iya ndichingori nayo haisi kudzira because ndakagutisa yandanga ndinayo kubeti bridge ndamingila ndiri kutsvaga chifodhla dzangu dzechikuru ndawana panotengeswa kapu yangu yefodhla dzechikuru ndikati ndanakazve kuraini kuye kwava kuchinogarika manje hachichakweri tichinetseka tabva paya ndakagara pekwangumbani ndichizama kutsvaka mota dzasingawani nyoreka takagara zvokusvika kuma3 zvokusvika kuma1 because I remember pane vamwe vainzi vamoyo vanga vari mukuru wehome based care yapamusumi vakangoti vachisvika ipo paya vakasvika munhu waivashandira akanga achidzidza nemukoma wangu pamusumi handinovona tabva paya vamoyo vaya vati ivo vamoyo havana kundiziva ndakazikamwani wavaiva naye
vamwe vakanga vati haiwavo kuinda nebhodhi kupi kumasvingo. Zvikanzi nongo uri kubvepi? Ndikati ndiri kubva Joni shamwari, kwakaipa, handina kana chinhu. Vamwe vakati iwe mari yemozokwira mese modini moenda kumusume uyu tainda tese pamagirosa amwe. Zvikanzi tikati tosumuka, pakati takakwira chimota kumanheru tichibva chanotisiya paShamakudo tichibva tati bhazi. Ndikati nesvina yandinayo iyi handifaniri kusvika pamba masikati, ndofanira kusvika vanhu vachakavata imwe yayo ngoti ndongokaruka ndadongomuka ndiri padheni. Taenda pamusume paya, doro rakazotirodzira nefodla dzatata svuta paya. Ndavatisa, ndakaita zvokumudzwa nemutsvairo pavhurandi, vanhu voda kutsvaira vhurandi ravo kuti kwadochena. Ndichibva ndati chirenkini changu pafudzi nesikadhi mumavoko kumba. Ndadova kusangana navana vechikoro vachidoti vana vava kutoenda kuchikoro, ini ndichinda kumba. Svika ikoko Joni wasungwa. Ndainzi Dr. Sadza mazuva iwayo, kazviya zvokungoti ndaingova munhu waingofadza vanhu muraini mweyayo, ngoti ndaingova uko nouko. Dr. Sadza makazosara mukatizigwa akapane bhebhi renyu rakazouya rikadi, ende foshuwa ndakasara ndikatizigwa, asi ndakanga ndisitoripo. Tabva paya ndasvika padheni, ndakatoti muchembere, ndichingonoti padheni muchembere ndakatomuona achitonorasa madota, akatonorasa madota but akatonditarisa kufesa, hana kundiziva bhozi. Tsamba yakanga yadosvika muchembere wangu kuverenga agoni. Saka anga akamirira mudhara angaenda kudoro kuti agomuverengera tsamba. Saka tsamba yakanga yanzi yabva kunangira, saka muchembere anambonditarisira kuti ndingava ndiri ipapo bhozi tsamba isati yaverengwa. Iya ndakaziya ndanyora kupi? Ellisday. Yadova nevhiki munhu ari kumusha anga asati aindisa tsamba. Ndakasvika tsamba iyo haina kudoverengwa, yakadoveseswa moto isina kuverengwa. Handina ndasvika ine muridzi wayo. Ndasvika paya ndadona muchembere ari kurasha madota apo. Ndikati muchembere gai ndide kubetserai kuti kuisa huni mumba. Ndo zvandaizi kamwe kwakuva active padheni. Dovesera muchembere, tagara pamoto nemudhara. Inda yakati yosumuka nekuku. Mudhara akakuza, inda kai. Ende angari mazinda aya mamwe ane mwise. Inda ikakura inoita mwise. Svika inda kai. Inda unorasha hembe dzako. Inda unokura urashe dzose mutoileti. Zveshuwa ndikaita seizvozvo, handata tagara paya. Ndakagara kumusha zvokuti ndakanga wangoda kungoti chii, unongoti kwavanhongo inda yemotorangira. Zviya zvokuti ndaingoshandira raini zvokuti ndachaja kana kuti handina. Vanhu vaingoti tokupa mari asi mari dzisingabudi. Ndakagara zvokusvika ndakazomboita imwe relationship yakambondivaraidza panguva yacho iyoyo, yavamwe ticha vaiticha pamaraini pedu apa. Unoziva kuti kana munhu wakaomegwa, sinika randakabva naro kumba, that was my last pay, yakanga iri kumusha, yakapera yose mudhabula apo. Ndikanosvika kumusha yapera manje isingachaiti kana kupfeka yose mesa. Apa handisina shangu pamusha. Ndikati apa ndaodopinda namaslipasi emuchembera. Hapana imwe zhira kusvika ndazongokwanisa kuona vonozongovuyavo pamwe ane 2 pairs ozongondigayavo imwe shangu imwe pay. Kubhebhika kuindwi masikati kana uri kumusha unotaimira usiku. Rakadambuka patapata ndiri kumusume. Paifambiwa zvokuma 6-7 kilometers. Ndaidoenda kubhebhika ndonovatira ikoko ndodzoka. Asi ndainzinganovati nebhebhi pasembedi. Ndaingonovata kubhebhi kuye zvokuti taingonosvika toita nyaya dini ndowaridzigwa pasi. Anga akatongondishoravo zvake nechikare but waingondivaraidza. Ndomuka ndodzoka kumba, rakadambuka patapata chiziso chepasi chiya chokumberi chokuhaka. Ndo musi wangu wakaita wokupedzisira kuinda musume usiku uwoyo. Ndikaona kuti kana usina shangu hapana zvazvoita. Ndichibva ndasiyana nazvo zvebhebhi rakanga kusvika bhebhi rakazonditevera rega kumusha. Ndava kuita zvokurovera vanhu zvidhina handichididi. Rikati aiwe pota uchiuya kumba. Ndo pandakanga ndava namanyatera aya ekupfeka kusuro aya emataya aya. Ndakangowanavo pandakamawanavo zvokungomingila namajita ndikawanawo manyatera. Ndapinda ndapiwa manyatera saka ndakukwanisa kudini kuvhizitira bhebhi chiimwe iye but zvigumwe zvinorwa nechando mudaro. Ndakati August bhebhi rikati ravhara, ranga riri papractical teaching. Ravhara raenda kumba kwavo. Tabva paya. September akanga asingadzoki. September blazi vangu vamwe vakazouya vandoteverana navo matwins. One mutwin akazouya muna August imomo tikambopusha naye
tikambopusha naye iye manje tava kugona kugadzira mari because iye waigona kujaivha masongo azvozvo ayaya angana makaseti ake azvozvo. Saka taingoti tikaisa makaseti muhomwe toenda kubhawa tonosvika tomingla makaseti achirohwa. Kana paanongoona kuti doro ropera toti ndipe kaseti redu tava kuda kuenda kumba topiwa imwe skadi paidza tiriko. Mudhara akaona kuti life yevana vangu iyi inenge isingachaiti. Mudhara akati no, vakomana ndava kuda kupai zviyo mubike doro rengome riya modi moenda Joni. Iyi yanga yava second round kayo ndiri yatava kugadzirirwa kudzoka. Saka ndokupai doro magokoko 3 mobika doro modi modzokera Joni. Tikati bho mudhara zvakanaka. Hatapiwa zviyo zviya tatsvaka munhu anotiitira zvimwe preparations mamwe ayaya. Tikati doro toritengesa tega iri. Hatidi munhu unopinda panyaya dzedu idzi. Toda kuti tizviitire tega panyaya dzekeshi. Nditaiva keshi ya musi wacho woyo. Iwo chimbomwara vamwe wozoti kwa iwe unoda kutengesa. Takanyatsotenga fodhla dzedu dzainyatsorova chaizvo tikabva taenda nayo kumusume tava 4. Ini nomwe mukwasha wangu mumwe ari kuDurban uko. Kana patakanga tiri mukudzana ya havana kuona kuti pane pandambonosvika ndikawana dzimwe fodhla dzairova zvisingaiti. Vakomana vakangoona ziso rangu kubva mugweru riri chipembere. Ini handinambovaudza kuti vakomana ndakatakura zvimwe zvinhu zvinonaka zvisingaiti pano pandiri. Vakomana ngatichifambai. Sunday ndo yazuva rataifanira kufamba kuti tinopfuura Dundron manje. Takangonoti tichipfuura muDundron. Tapinda pane rimwe praze zvikanzi panotoda vanhu vanogona bhora. Iri Sunday. Ini ndikati ndotamba bhora inini. Zvikanotamba nambani ndikati number 6. Ini bhora ndimboriziva ndambokava bhora. Ndikati ndotamba number 6. Plus vakati inini ndotamba number 9. Muzukuru wangu akati ini ndonhafa. Kunhafa kubata kukipa. Hanzi ndiri chikiti chacho pagedhi. Makomendi chabva paya taenda kubhora kuya takasimuka netarakita. Zvikanzi tikangonohwina uko muri kudzoka muchiuya muchipinda basa. Number 6 yacho naimbozva kuti iri papi. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaunoona ndinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye ziva. Unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so. Ndinangendirere chinorongwa nemando wanzile nimone munondo wacho. Chimanya chimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. Kupenya kwemvura ende mune chando nezuva vamire. Pamwe chasimudza vamwe mukuru vandira. Tichifamba nemuzi road. Zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kuDhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Tumsani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva katipindei episode yakasi. Saka ndangotaura kuti ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva vanga vari paitesa musika ndobva vato 0 ndobva vanotengera 2 liter cold.